dina chenai mukuru ove nyaya yangu haisi kuda sowe mai chenai mukuru ngawe mamonya matete kugumiswa mdhuri aiwa baba vari muchiki god money wetambira ziki kusvika 2030 muri muligi kutifundisa mabasa vechidiki munamato kukumbira muna musiki vawedzerei makore mazhinji neusoni hove mubigi ligi nekugure kwese imi for it temaprecha for it open for business kandai masivi kwavhurwa mabusiness saka ngatisiya zvizi zvebusiness ivo baba vari kutura dunhu rese temaprecha for it open for business kandai masivi kwavhurwa mabusiness saka ngatisiya zvizi zvebusiness ivo baba vari kutura dunhu rese young man for it siya guka iwe ramba mzi chairman chenai varamba utsi aiwa itiuchinzinza uri mwana wezano ndezvenyika mukana dzizingano vakazvichinja kutoshanda basa tsano maprojekti yatouya dzizingano saka ndati proud of Zimbabwe vakamiremira kuti nyika inake idzo dzimba dzemabwe vakashanda takabuda mumatemagweafoiti open for business kandai masivi kwavhurwa mabusiness saka ngatisiya zvizi zvebusiness ivo baba vari kutura dunhu rese temagweafoiti open for business kandai masivi kwavhurwa mabusiness saka ngatisiya zvizi zvebusiness ivo baba vari kutura dunhu rese kumiswa mdhuri aiwa baba vari muchiki god money wetambira ziki kusvika 2030 muri muligi kutifundisa mabasa vechidiki munamato kukumbira muna musiki vawedzerei makore mazhinji neusoni hove mubigi ligi nekugure kwese imi for it temagwedzerei makore mazhinji kandai masivi kwavhurwa mabusiness saka ngatisiya zvizi zvebusiness ivo baba vari kutura dunhu rese temagweja for it open for business kandai masivi kwavhurwa mabusiness saka ngatisiya zvizi zvebusiness ivo baba vari kutura